But man, minutes I know that teacher will mama show. Kunaya ndinokomana vari kungoritora mifananidzo pakaipa hanzi ndokuti zviite pakaipa kudoredzera nakamera kutizewa wayana dzamwari ndinobvunza kuti murayiro yese sezvonikiziva ngaite sekuti ndipinde denga nekuti murayiro yese kana riri bhaibheri kubva kuna Johani kusvika kuna vaTesaronika andokwarinoperera hakusi kuerera aka mukagonu katamba ari video yake akadzamba battery tora video ya 10%. Aya yapera moto sure. Baba ndi saka tiri ku Beatrice and tiri kuita video ende video idanga ichinakidza manzwa Mambo